Hello guys, so after a successful event, that is a successful wedding yakaitwa nenyati family pamazuva apfuura musi wachi 28 December 29 December. Nyati family is facing a lot of backlash social media in pamazuva apfuura. So a lot of my service provider akaprovida different services pamuchato pavo vari kucomplaina kuti zvavakawirirana nenyati family hazvisiwo zvakaitika. So a lot of my service providers anga aripo haana kupewa mari for maservice avo, and pakuwirirana kwavo vanga vakawirirana kuti vachaita like inonzi service exchange. So service exchange ndeyekuti isusu tokupaiwo service yedu then imimi motipawo service yenyu. Like Nyati family, they are known for advertising mabrands, and mabrands anenge atomboti econet inokwanisa kukupai data rekusvima like that wedding. So patinokupaiwo data imimi Nyati family munofanira kuzoti advertisera kuti kune company inonzi econet kana kuti kune company yakati inobika makeke nekuita sei nekuita sei. So this is not a story yongoti ndangonzwa kumwe. So ivo Nyati family, like Nyati management meNyati family yacho, they confirmed kuti patone maservice providers ari kuchema kuti havana kunatsogutsikana nekuadvertisera kwavakaitwa, because wakanotarisa pamapages eNyati family like Gilbert Nyati, that is page ravo hombe rine 1 million followers, I think there is no single advert about any service provider. So vanhu vakatenderwa kupage remanagement rine mafollowers mashoma, that is around 15k. This is the page. So a lot of people are saying this is not fair. Pane zvatatakawirirana kana kuti pane zvatatakataurirana, we are feeling kuti makatishandisa. That was the issue. We are feeling kuti makatishandisa, imimi ndimakagaina more than isusu. Hatina chatakagaina, hapana chamakaadvertiser, hapana chamakambobudisa chete. So Nyati family are arguing and saying vachiti isusu pamacontracts edu zvatatakasayinirana ndo zvatakangoita. Isusu takakupai platform yekuti munofanira kuzozvishambadza mega pamuchato ipapo. Torai mavideo acho muchatora mozonomashandisa imimi kuadvertiser zvinhu zvenyu pasina isusu, and isusu kuadvertiser kwedu kwaizopera pamusi wemuchato iwowo and before mazuva iyayo. So muchato nemazuva anga ari kumashure, after muchato papasisina those madhiri aya anenge atopera. So nyaya iyoyo ichiri kunetsa, and Nyati family iri kuti yanga isimo munyika, yanga yakamboenda kuSouth Africa, and they are back kuti vagadzirise nyaya iyoyo. So it's still a developing story, and hamene kuti vachaigadzirisa sei. So we will keep you updated on that story.